Welcome to my YouTube channel Mashasha TV. Tinokutenda nekusubscribe nekulike kwamuri kuita. Saka ndauya nenyaya yangu yandinayo mhuri yeZimbabwe. Tiri pano pamarobots ekuKamufinza. Pari kupondwa vanhu every day usiku. Saka ichenjedzo yandiri kupa kune vanhu vanokwira makombi vachienda kunana Mabvuku, Tafara, Gazebo, kuLafarge. Pari kupondwa vanhu pano. Saka ndinofunga kuti chii inyaya yebhesi. Pane mabhesi anotengesa mutoriro patiri panapa. Mukatarisa pakaungana vanhu apo pane pachitotengeswa zvidoro ipapa. Saka tinokumbirawo kuti mutibatsirewo. Pane rimwe futi bhesi futi rinotengesa futi chii zvidoro izvozvo zvinodhaka vanhu across the road pakanangana nepaveterinary panotengeswa mbanje, madrugs. Saka tinokumbirawo Zimbabwe kuti mutibatsire. Vanhu vari kupondwa nenyaya yezvinodhaka izvozvo. Tokumbirawo kuti mutibatsire. Tatokupai mabhesi acho ipo patiri panapa. Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Tiri pamarobots ekuKamufinza. Vanhu patiri panapa vanhu vari kupondwa nguva dzemanheru. Pari busy zvekuti panokwirirwa malift anoenda kunana Gazebo, Mabvuku, Tafara nekuLafarge. Saka vanhu vari kupondwa manheru panapa. Saka ichenjedzo yatiri kukupai kuti kune vanhu vese vanogara kunana Mabvuku, Tafara, Lafarge nekumwewo kwandisiri kuziva. Be careful pamarobots epaKamufinza panapa. Nekuti pari kupondwa vanhu. Plus futi panomwiwa zvimbwa. Panenge pane bhesi repanoitwa zvekumwa zvinodhaka zviya. Saka police please fambisaiwo video iri. Nekuti vanhu vari kupondwa pano nenyaya yevanhu vari kungotenga zvidoro. Saka ndizvo zviripo Zimbabwe. Sezvamuri kuona vanhu vakagara pasi apa vari kutomwa ipapa. Saka hatichazivi kuti madrugs here kana kuti chii. Vanhu vari kupondwa every day. Saka tokumbirawo kuti vanhu vanobatsirika seipo pamarobots panapa. Nekuti hapaperi 1 week pane munhu anenge apondwa pano. Saka tibatsirewo Zimbabwe kuti tiri pamarobots epaKamufinza kuGreendale uko. Vanokwira Mabvuku neTafara mutauni vanopaziva panhu ipapa. Saka ndiyo nyaya iripo. Vanhu vari kupondwa Zimbabwe. Saka tokumbirawo kuti mutibatsire.